Ndauyawo pano nedambudziko rangu rakamira rakadai. Ndakaroorwa ndobva ndaita vana vaviri in a space of 4 years. Kwakufuririka ndobva ndaita chikomba. Murume wangu akabva awana vakamuudza kuti ndiri kuita chihure. Mumwe musi akangondisvikira akati uri kubvepi? Ndikanyepa kwakuisa maoko mubhurukwa mangu achida kunhuhwidza kuti hapana wandasangana naye here. Kwakubva abata hurume huchiyerera kusikarudzi yangu. And iniwo nezera randaive naro that time handaimbofungawo kushandisa protection. Honestly murume haana kundirova, akangoti pack and go. Ndakapererwa ndobva ndaenda kwese kunoendwa asi zvakashaya basa. Tiwo vana tete vanotaura naye kwakumuudza kuti vana vako unoda kuti vati baba kune umwe murume here. Then ndipo paakazodzora mwoyo ndobva tadzokerana. Problem yakazoitika ndeyekuti murume kubva musi watatanga kurara tese akuti ngatishandisei makondomu. Haachadi kuita unprotected sex neni. Ndakamuti kana uchiti ndakaita chirwere ndinonotestwa, but akati chero zvawaita. I went and got tested, ndikaita negative, and iye ari negative as well, but haasi kuda unprotected sex neni. Ndodini vedu wee? Chokwadi munhu wandinogara naye ndorara naye nekondomu here? Ndasuwawo kurara naye unprotected sex, and nguva yokuti tiite umwe mwana ndiyoyi. Chikomba ndakachiita nekuda kweudiki uye kufuririka, and taiita zvekubira zvekuti taisapukuta pataipedza bonde racho, but I truly loved my husband.